Bacha bhuku iro. Shirai bhuku. Zvinodai. Matedzi Ini ndinodzisekai miti. Ndinonzisekai miti. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakamhara patapsonise kwakwe. Ndakamhangarira Tapson Tekwani. Pamusoro pezvaakaita. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzinigondinzwa. Dzinigondinzwa. Ipai Tapson. Ini ndio Tapson Tekwani. Ini ndinonzi Tapson Tekwani. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndozvidaira zvinomarana sekai miti. Ndichidavira zvamhangarana sekai miti. Ndataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa dare richandisunga nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzinigondinzwawo. Ndiye here uyu Tapson amai vamakamangarira. Taurirai nani chamakakwidza kudare. Pamusoro wevedare. Ini waive musi wa15 September. Pamusoro wevedare. Waive musi wa15 September kuma8 manheru. Tiri pamba pangu nevana. Saka ndakatanga kuti vana vechikoro gezai. Vana vechikoro vakomana vatatu. Ari grade 6 na grade 4 na grade 3 ndo vakatanga kugeza. Vapedza kugeza vana. Inini ndobva ndazopindawo ndakugeza muchinja usine muzukuru wangu ari ECD B. Tiri pakati pekugeza nemuzukuru wangu. Ndakangonzwa izwi richiti maisoko tuye tiparove here. Ndobva ndateerera. Shoko riya ndobva radzokorora futi. Maisoko tuye tiparove here. Ndopandakasimudza musoro. Ndaive netochi mumusoro. Ndobva ndavheneka kudaiwo pamusoro pechinjausi. Pandakavavheneka vakabva vatendeuka kuti ndisavatocha kumeso. Vakati musanditocha kumeso. Ndopandakati kuchizukuru changu chandaigeza nacho tinonga tibude muno. Ndobva yangotora hembe dzake ndobva angozvidaiwa. Ndobva ndangotora tauro rangu ndobva ndazvimonera. Ndobva ndabuda ndobva ndatodzinga vana vanga vakamira padyo. Ndikati bvaipo ndipinda. Ndapinda muvanhu ndobva ndapfeka chopu. Ndobva ndabuda panze. Ava vana vangu 3 vanga vapamoto. Ndopandakabvunza. Vanga vachinja position yavanga vakamira. Vamira pakanangana nemoto kuri kumucheto kuruvanzi. Ndobva ndati nai vana mukiki. Munhu uyu ndiani? Zvikanzi ndavamoyo. Ini vamoyo. Vanodire kutaura mashoko akadaro. Ava pavakazvinzwa kuti ndiri kutaura nevana ndobva vadzokorora futi. Zvikai maisoko tiparove here. Ndopandakabvunza kuti pai. Zvikanzi ipapo. Ndikati pai kusvikai pakasiyiwa nasoko. Ndobva ndati nai vamoyo. Imi pamuri ipapo munotochengetwa nemukadzi. Ini ndinomazogonawo kuchengeta. Zvikanzi kana maakupa bhadharisa. Mungotiudza kuti makupa bhadharisa. Ndouya tongoparova. Soko akatofa. Baba havasei vachitaura mashoko iwayo. Ndopandakazvitanga kutaura ndikati nai vamoyo. Zvikanzi imama imi. Chero mukanotaura kuvanhu vamune mataura navo muchironga zvamunoronga. Still zivai kuti ini zvinhu izvozvo zvinongodzoka kwandiri futi. Nekuti ini ndini ndakabata nyanga dzachomunhu. Ende ndini ndakabata chimuti. Ende zivai kuti ipapo muchapapa. Ndikati sezvo muri sabhuku aiwa ndinongobva ndimuchaziva kukunoisa shirikadzi nenherera dzakasiya kuti dzichanogara. Vanga vakupopota vachienda kumakwavo. Zvikanzi manje chandoda kungokuudzai. Chero mukaenda kun'anga dzipi dzamungaenda. Inambofu makandiroya. Hamumbofu makandiroya. Ini munondindotonga. Chero pandotaura ngezataure pandotaura ini. Asi chandokuudza kuti pari zvino imimi ndimo wandakuzoroya manje. Izvo ndichakuroya mai kurevesa pamberi paMwari. Endipapo muchapapa.
ndobva ndatoshedzera ngati mai moyo hanji muri kuanzwa here mashoko ari kutaura murume wenyu vanhu mimandinyanyira nemashoko zuro ndizuro futi ndo zvamaingotaura vamoyo muchiti soko ndichakutunga soko ndichakutunga soko ndichakutunga chakurira pasi sembambaira zvoshwa inini vasoko vakangofa zvamanje zvegore rakapera saka ndo nhau yakaita kuti ndizouya kudari kuti vaiti kana vachibvunzwa navasoko vaiti ndandakadhakwa sori shamwari. Saka takazofuma mangwana acho makuseni ndofunga ndo pandakamisa anoitwa vamasara ndakuvatsanangurira nyaya yekuti vamasara ndo zvandakaitwa navamoyo madero. Saka izvezvi chitarisai kuti mashoko avo baba vakangoramba vachingodzokorora. Izvezvi ndoda kuenda kuna Ngezi kuna Pesi ndinomuudza kuti ndo zvakaita chi vamoyo. Ndakangovapa chidimbu chenyaya vakati alright maisoko ndazvinzi kuti ngamudii pana zvatingagone kumuitawo. Joshua vakabva vaenda kunosenga zvitina zvavo vachidzoka mudzimai wavo vamoyo vabva vamhanyirawo kunoudzewo vamasara nyaya iyoyo kuti vamoyo zvavakaitawo madeko vakatsanangura mutsananguro wavakaita. Ndakazoti gare vana vangu inini zvima ECD chigrade 3 neuyu ndopa zvakaenda kunoudza tete vekugomo ndati chiita kuti tete ava musikana uyu ndikutadza kubatana naye nekuti ini panapa network yangu iri kuti nitsi. Joshua vana vakaenda kugomo kwavatete pamaimba pamombe vakanovaudza musikana wangu uyu akabva auya Joshua kuseni akati mama chii ndikati ndo zviripo ndo zvandakaitwa navamoyo. Ndobva mwana wangu aenda kuna vamoyo ndobva vanotaurirana vakabvumawo zvavakataura akati ndokumbirawo sori kuna mai vako ndandakadhakwa. Ndati mwanangu inini sori yavamoyo handingamboiga muchiri kuona here kuti kumashure ndo zvavaingotaura nhasi baba vari kure baba vakatongofa. Ndopakazoti gare ndokubva vauya ava vamasara navamafindikwa vatumwa vakuya kumba kwangu vakati maisoko tauya kwamuri burikidza nemashoko aya mambonditiwo parodhi zvishoma. Ndazomhanyi kuona mai murodhi vakanditaurirawo zvakaitikawo ini ndikati manje sori varume inini sori amauya kuzokumbira vaine imwe hama yavo vamoya handizoti mukomereka ndimunini handizivi ndikati sori handikwanisi. Ndofunga hama yacho yaibvepo mashoko aitaura hama yavo yakandiremera nekuti ndabva parirefu navamoyo nemashoko avo vachitaura kwatiri kumhuri kwaJekemu. Saka handikwanisi. Joshua ndofunga ndo varume ava vaviri vamafindikwa nababa Vesta vaive vatumwa navamoyo kumba kwangu kuzondikumbira ruregerero kuti sori ndandakadhakwa. Saka inini nevedare nenhau yekuti baba ava mashoko avo taneta isusu kumhuri kwaJekemu vachingogara vakangotaura vakati muchapabva ipapo pamugera. Saka ini handizi kuti mubvisira varoda kuzondita ndewei vari kundibvisa vachindendesa kure. Saka ndakazouyawo kudare kuzotaurawo nyaya yangu kuti zvizhinji vamoyo zvavakaita pamba pedu mhuri kwaJekemu ichingovanyararira kubvira ndofunga chero panyaradzo yavaJekemu ndofunga tete vangangotaurawo zvavakaita vamoyo pamba pedu. Auya kudare ndini usati vamoyo kutaura kana tasvika panyaya imwe neimwe ichida munhu ari kunze kwedare inotora yega kunze kwedare. Imimi chamawinga nhasi ndechekuti makanzi vari kuda here kuhurai kana kuti vaidei chakanyanya kukutsamwisai munhukadzi akafirwa nemurume aita murume ari kuda mukadzi chakanyanya kukutsamwisai mashoko chii? Iwayo mashoko ekuti ipapo muchapabva ende inini hamuna zvamunondiita inini handiroyeki asi parizvo ndinini chakuroyai ende ipapo muchapabva vaivindiswa kuti ndichakuroyai vakati wakakubatai hanzi namambo ndo mashoko akakubatai here kuti muchapabva ipapo kana kuti ndehayo kuti mwaigeza akati tiparove here akandibata iwayo muyaida kuparova mambo vachigeza maya muri kugeza tiparove here pamusana mati ndisabhuwa moyo ndisabhuwa
Sapo kanoita unhu wakadaro. Ndizvo here zvakaitika zvatsanangurwa naamai avo. Nyange muchida kuparova mungaparove nenzira iyodzi. Ndanisati ndapiwa mukana So wokutsanangura. ndiri kukupai mukana wokutaura. Kana ndapiwa mukana wokutsanangura. Chitsanangurai, ndakupai mukana Pamusoro wokutaura. yedare. Mai ava vakandinongedza uroyi pamusha pavo nevana vavo. Vakandinongera matanda pamanyaradzo vachinditi ibva pano iwe muroyi ndiwo wakauraya uyu. Ndikati mune n'anga here? Vakati tine maaudio atinawo ababa vedu kutaura mwana wavo uyu ari apa. Tine maaudio atinawo ekuti hapana chamunoramba, ndimi makauraya baba vedu. Ndikabva ndikaenda kumba kwangu. Kune maini yatakajoinana nemurume wamai ava inotaura kuti munda wangu newavo yakatogwa nevanhu vakazopega maini. Tadaro vakauya, ndatomboenda kuchinhoi ndikanogara 3 months ndichidzoka inini. Ndakauya ndichienda kumaini. Ndainda vakandivinga mai, vakandirova pachifuva, vakati haundirovi iwe Tapson Tekwani. Ndakapeta maoko so ndikanyarara pavari. Handina kuvapindura rimwe shoko. Asi nhasi zvovotaura izvo vari kubatanidza kuti ini ndakangotaurawo navo ndiri kunze kwemusha wavo. Chero ivo vavakashevedza vakavaratidza tsoka yaive museri mechange house. Mazuva anogona kuenda kana uko. Ndo zvandiri kutaura kuti inini ndakataura navo ndiri kunze kwemusha wavo, asi ivo vari kuti vakauya pachange house kuita sekuti inini ndakanga ndichida kuvapindira. Asi ari mashoko ekubatanidza ekuti ivo vandipe mhosva yekuti havasi kundida pamaine apa. Ini ndakatobudawo ndikanovhura gomba rangu kunze. Vakauya nevamwe vanhu 7 vaibva kuHarare. Vakati tatumwa nemwana wavo mukomana ari kuti muri kuchera munda medu. Kana ndichinyepa. Inzwai baba inzwai. Mai ava mhamara kuti tiparove here. Ndio chinhu chokutanga pamukuronedza pemaini acho. Hakuna maini muno. Maini yao ndio kurova mai. Ndo zvandiri kutaura kuti mashoko iwayo, mashoko avo ekubatanidza kuti ini ndataura navo chero kuri kuvamhorosa. Handiti ivo vari kubatanidza kuti vaite nyaya inogona kuti ipinde muno mudare ichitonga ini ichinditi ndakati zvakati. Hapana nyaya dzakadero. Ivo ndio vagara vachindiudza uroyi zvinozikamwa nevanhu vagere kumusha. Munofunga zvogutsa dare zvamutaura. Handizivi. Dare ranzwa ndinoda kuparova. Taurai nokuparova, kuparova panoreveki. Makataura rutatu ndoda kuparova. Achigeza mai ako. Mapanzwa. Aigeza kuma 8 manheru. Ndikuchingeza nazvanondiita. Ipapo pari kutsanangurwa nekuda kwokuti dare riri kuti ndo paranzwa parinogona kuti. Asi ini ndiri kuti handina kuti mai ndoda kuparova pakasiyiwa neuyu. Mai, ngatirovei magariro atagara tichiita nani nemurume wenyu. Handiti tichishanda kumaini. Kana mwana wavo uyu ane audio anayo yekundirekodha inini ndichitaura naye zvandakataura naye, ngaiburitse. Ngaiburitse. Azigutse mambo baba tererai munzu. Nyari apa ndoda kuparova. Ndiparove here vaigeza na 8 o'clock handiti. Ini ndiro zvandakataura kuti ndiparove. Mwana wacho mane audio nguva idzo. Aiwa ndati 8. Mai ava vaigeza namai vavo. Ndati inini ndiri kubvunza dare kuti vedare ini ndakati ndiparove here ndichibvunza here kana kuti ndakati maishoko ngatirovei marovero atakagara tichipaita navachikeri. Kwaive kuma 7. Madeko. Alright. Ngatisire kuna mambo. Tichapedza. Alright.
handina kutomboona kuti vari kugeza kana kuti havapo kana kuti zvakadii. Ndakatoshedzera kuti maisoko ivo vakabuda vakati kwaishoko chii Muroi. Ndikutaura chokwadi. Inini handikwanisi kuti ndimhangarire munhu wandakatungamira. Handikwanisi kutsvagira ava n'anga dzekuti dzitiyananise ini naivo. Ini chandinoda ndechekuti ivo kana vaona kuti ini ndiri muroi vakazvibata ngavandishedze tinde kudai. Sezvatauya pano izvozvi ini ndatovinga nauye uroi hwangu hwekuti ndakaroya murume wamai but kana dare rikasatonga nyaya iri pagiraundi iri kutaurika inoreva kuti ivo vanozviziva ini ndinozviziva. Handiti kureva kuti dare rangoti hatisi kuda kutonga tichikuenzanisai, tiri kuda kuti iwewe tikuti nekuti uri kunzi wakazotaura. Hatikutyeika imi tinokuudzai amai ava havana kukunyeyai. Musatume dare kuripa mashoko. Isusu tinoshanda nemunhu zawa client ndemunhu akauya kuno kudare kuzotaura kuti makanga muchisvika pamba pavo muchitaura mashoko avari kutaura. Handina kusvika pamba pavo, ndo zvandiri kuramba. Isusu ka hatina kunge tiri ikoko. Handiti anotiudza kamunhu ari akamhangara nyaya yake. Isusu hatinoda kuti makataura, hatinoda kuti makadini. Tiri kuda kubvunzai kuti muri kuzvidziwa here zvavari kutaura amai ava? Ndozvamakaita here? Imuda kuti tiende kunyaya yenyu kuti makanangwa uroi. Ndosaka maida kurova, maida kubhadharwa nyaya yekuti manzi muroi nevanhu. Ndizve musadyizanise nhau kana tichitaura. Inonzi kaunda kuchirungu iyoyo yekuti munhu kana akumhangarira chinhu iwowo yoti naiye akanditi zvaka hazvisiri izvo zvatiri kutaura. Ivo vakaona zvakakodzera kuti zvandakaitwa hazvina kundifadza vakauya kudare kuzomhangara. Handiti mapawa haungati munhu akuti muroi wakauraya murume wangu woti kwanza handingaite kunomhangarira kwamama. Anomhangarirwa kupi manje? Inyaya dzinenge dzichiitika makagara uchiona kuti inini nevava hatina dambudziko rekunyanya, asi kuti mai ava ndo zvavari kutaura. Mai ava vana vavo vachiuya kwandiri vanoti mai ava mutogwa pamusha pedu, imi kana mune zvamunoda kutaura munotaura nesu. Ndiani akadaro iye? Uyo arapa. Inhema here kuti mutorwa musha mazvo? Haina, handigoni kuti nditi inhema nokuti ndinoziva kuti havasivo vekwajekemu. Wekwajekemu ndeuyu. Idzo inyaya dzeidzi. Ndopandati tichitaura panyaya iyoyi. Handiti uyu ndopakauya ndobva tataura panyaya ipi iyoyu. Tichitaura panyaya iyoyu akanitaurira izvozvo, ini ndikati hano haisi problem muzukuru. Avo kana vakagombukawo nekupindurana kwatakazoitawo mashoko, asi inini pamatauriro ndaitaurawo ndakanangana neizvi. Iye akati ai imimi itai sevanhu vakuru mose nani namuchemberi. Handiti but inini ndine kubatikana ikoko kuti ava vanonditi ndiri muroi. Zvedai zvaikubatika mukadai makazomhangara kuno nako. Unobatikana nekuti chiva. Unonzi kwanzi ndanzi muroi. Ndikunzi muroi. Uchatiri kubvunza. Saka mhosvo yangu iri pakuti handina kumhangara. Musazvitaure muno. Kana muchida kuzomhangara moya muri penyu mega kuzomhangara nyaya yekunangwa uroi namaya. Nhasi munoda kuti mupindure nyaya dzavo dzavari kukupomerai. Haidzi handidzizivi. Munongonobatirira chete pekuti vakakuti muroi. Handisi kunobatirira. Right, varume vakatumwa nadhingi mauya pano tibatsirei. Pane pamakatumwa here kuna amai ava muchitumwa nenyaya yekuzokumbira ruregerero kwavari. Navamoyo muripo?
Pindai mudare. Garai apa. Garai apa rumah. Ndo mudare imomo. Kwete murumu muro. Vari kumapeto munoitwa vani? Ndoitwa vamafundikwa. Vamafundikwa. Nakutarisai muri munhu mukuru chaizvo. Kwako. Masara. Vamasara. Tibatsirei panyaya iri pakati pamai ava nababa. Mune pamakatumwa here sekutaura kwavaita kuti muende muchinovakumbirira ruregerero avo vamoyo? Pamusoro ivedare. Pamusoro evangezi. Pamusoro emakurukota ese. Pamusoro ira vamwe vose vakaungana. Inini ndakatumirwa mwana navamasara achiti uyai munodi kwamoyo. Ndobva ndasumuka ndaenda ikoko. Vamasara vakaenda nebhasikoro, ndakaenda netsoka. Tanosvika paya iripo kubvunza kuti ko chii chakatora nzvimbo. Vatapsoni vakati varume ini ndakanga ndakadhakwa. Ndaifamba nerodi ndichibva kwavakanga vachimwa. Asi nyaya iripo varume, kudhakwa kwandanga ndakaita ndokumbira kuti munondipirawo ruregerero. Pandakapfuura ndikazotaudzana namai avo. Saka inini handina umbovo hwakanyanya kuwanda maningi. Wandakanzwa kuti vakati zvakazodini kana kuti takadini, takanetsana kana kuita sei. Ndobva ndasumuka namasara nomumwe wavaneta kudai munun'una here kana mukoma handizivi. Takaenda tiri vatatu. Taenda kudaro takanosvika maisoko vatopfeka vachitorongedza kuti vadini vabude kuda vaitsvaga zvekufambisawo nyaya yavo. Ine handina wandakanda ndaona kana mudzimai wasoko kana ivo maisoko kana kuti mudzimai wamoyo. Handina wandakaona kuzviku mwana wandakatumirwa namasara tikazosangana ikoko kwamoyo. Tasvika kwamaisoko vakabva vanga vakutokiya mikova yavo vachindibatsirei mundipewo nguva nezvandiri kugadzirisa kuti nyaya yangu iinde mberi. Saka vadero takaperera ipapo. Hatina kuwana nguva yekuti titore vanhu 2 ava vagare panhu pamwe tinzwisise nyaya. Inzwaika. Munhu ukatumwa kunokumbira ruregerero hauna kunotumwa kugadzika vanhu basi. Nokuti kana ndikange ndichida kugadzikwa pasika handikutumei kuti endai munokumbira ruregerero. Ndinoti ini ndachikumbira kuti mutiyananisiro. Handiti ndizvo. Imimi makatumwa namoyo. Ndizvo here vamasara? Tsanangurai. Kutumwa kunokumbira ruregerero hakusi kuyananisa vanhu. Pamusoro imambo. Pamusoro imakurukota. Ndichaita sekuti ndititsanangure sekuti inoita seinotobata inini pichana. Chandinoda kutsanangura kubva pakutanga kwayo. Nekuti inini payakaitika nyaya yeitime idzi ini ndandiri kumba kwangu. Kumba kwangu kune kuva mameters acho akati rebei. Saka indai kwakundoseni past kutongoti kuma to 6 ndichienda kunotakura zvidhina sekutaura kwavaita. Vakandimisa amai avo. Saka vandimisa ndine ngoro yangu yemadhonga. Ndobva vanditi ndombokudisturba iwo. Zvandiri kukudisturba iwo ndine zvandakasanganawo nazvo pana vamoyo. Vamoyo vakatiwo vachipfuurawo nepanapa. Vane mashoko avo vakataura sekutaura kwavaita kuti vakati maishoko ndiparovewo here. Handiti ini handina chandakapindura kwavari. Ndakaramba ndakanyarara. Vakati ndozvakaitika ikoko papai pamba pangu apo. Asi handizivi vava vakadhakwa. Handizivi kuti vava vari kumba kwenyu here kana kuti kupi. Ndikati kumba kwangu vanga vasiri ikoko. Papai nehumwe yaitiwa. Saka ndobva vakanga vari ndaitowo kwagweshi. Vakati alright. Saka inini ndati ndikuudze iwo ndikakunonotsawo kwamuri kudii kwamuri kuenda. Ndokubva ini ndadi
ndokubva ndadarikira negwendo kwangu ndaenda panonzi pamovha ndobva ndanosvika ndobva ndalodha zvidhina zvangu ndodzoka sekutsanangura kwaita iwo maishoko kuti mudzimai wava moyo akazondimhanyira futi ndikangoti same position yandakabatirwa nani naamai avo vakati mira ipapo mira ipapo ndobva ndamira mberi wakaenda mumudhara kanondimisira madhongi angu aya ndobva vati vamasara tanga tichikumbirawo kuti muuyewo kuno mutori vamafundiko muuye tizotaura nekuti nyaya iri panapa ndeyekuti vamoyo namaisoko vakataurisana madeko saka tachikukumbirai kuti muuye tizonzwa kuti chii chakaitika kuti vatukane nditi ini ndobva ndati ndakatomboda kuramba mudhara yakakamisa kati aiyo endai munonzwisisa nekuti zvinhu izvi zvoda kuti zvibatsirane ndobva ndaenda kumba kwangu ndobva ndatumira mwana sekutaura kwavari kuita indatumira mwana ndakaenda nebhasikoro zveshuwa ava inda tisingazivi kuti vari mumba mavo ndobva ndasvika pamba pavo ndobva ndadarika ndobva ndaenda kumaini kwavo kwavari kwaichera gomba ndobva ndanosvika kwaikanzi aiwo mavasiya vari kupi vari kumba indobva ndadzoka kumba saka pandakanodzoka kumba ndakawanika vakagara vari 2 vamafundikwa navamoyo ndikati ko ndasvika nepano handina kukuona iwani bhasikoro rangu iro radai akati wasvika pano ndikati ndasvika nepano saka inini kumaini kundakanowanika paine munina wavo uya ndobva ndati ko mai guru vari kupi akati amai guru ndo vari kutema miti apo ndobva vaenda kunovatora ndobva tauya tasvika tatagara paya saka nyaya yakaitika ndeyekuti takabva tabvunza tikati chiiko nai moyo chakaitika pamuri nani namai avo moyo haana kukwanisa kutsanangura chinhu chakaitika paari namai avo asi akangoti ipapoka ndandakadhakwa zvangu asi kana zvichikwanisa hazvo kuti titaurirane tionesane tikumbirane ruregerero pane zvakaitika ndinobvuma zvangu kuti tiite seizvozvo ndo patakabva tasimuka inini vamafundikwa nemunina wavo tikaenda pamba pamaisoko apo maisoko zveshuwa vanga vakurongedza izvataugwa nababa ava kuti varongedze kuti vafambewo matanho ava vaiti vada kuti vatore vakati vakati tagara tamhorosana vakati kwakanaka here tikati kwakanaka ndandauya nenyaya iya yamamandipira parodi ndazomhanyigwa nemudzimai 1 wavamoyo saka tatati tione kuti zvakafamba sei vakati sori henyu pane pandoda kuboti ndimanyire saka zvapane pandoda kuti ndimanyire ko ivo vamoyo vavati kudii tikati vamoyo ava vati vanokumbirawo ruregerero pane zvakadii pakutaurisana kwamakaita saka ava maizoko ndobva vati deno maizivawo zvakataurika dema musina kuuya papi pano saka kana guri ruregerero inini handikwanisi kuti ndigutambire vanotangawo vakumbira ruregerero kumurume 1 wangu vozouyawo kwanani kwandiri handiti maona manje saka isu paipa ndobva tati aiwa isu saka ichifungidzira kuti inyaya yekuti tinogona kuti titaurirane toonesana kuti ichi neichi neichi kana yakadaro nesuwo isusu tongozongomirirawo sezvo mati tichazodaidziwawo ndobva tichazonzwa nyaya yenyu kuti yakamira sei ndo maziviro andinoita panyaya ichi tingarambe here kuti vamoyo vakataura zvekutaurwa namai avo hazvirambiki ndandakadhakwa saka ndanchikumbirawo munhu ari kuzoti ndakakanganisa right ndakanganisa ndakuda kunotsvaga kukumbira ruregerero kumunhu wandakanganisirana naye munhu akakanganisirwa murume wake akashayika handi mapanza ndoda kuti titeerera kuti munhu ari kutaura zvinhu zvakashata ndiani murume wake akashayika woti kumunhu ada kukumbira ruregerero ndanchikumbira kuti vatange vanokumbira ruregerero kumurume wavo chii ichocho handisi ndakataura mashoko iwayo musataurira mambo aitaura munonyarara mapuwa nguva handina kuti ndimi makataura handizoti muri sabhuku akaita sei hamuna hunhu imi mungati murume wenyu tikumbira ruregerero kumurume wenyu muri murume ndiri kutaura zvemashoko akutaurwa apa kuti vakati tangai vakumbira ruregerero kumurume wangu handizvo vamasazvo teererai kana vanhu vachitaura munzwisise kana munhu achitaura imimi ndipaikumbira ruregerero kuna mai avo right zvamuda nokumbira ruregerero
munhu wamuri kunzi tangai manokumbira ruregerero muchakapa techitaura dare rekuvaka musha ndizvo harisi dare rekuvaka musha iri. mamuchida kuitirwei navamoyo nhai mai nezvavakataura hazvekunyengai haisi mhosva kugara ndakurambirai kana vachitokudai vanongokunyengai motosimba nekuvaramba izvozvo kana tese tiri munhu munotosimba kurapa vakadzi vachitonyengwa. Handisi kuti dananai navo musingavadi tati iyoyo haisi mhosva especially kudare redu rechivanhu. Kudanana kwevanhu eziromwe munhu asina kutora mudzimai weumwe hapana mhosva inenge yaparwa ipapo. Unotongosimba kuti musandijairire, handizvide izvozvo, handidi, handikudei, handiti mapawa kurambana kwenyu pati pekuti muzotukwa maramba manzi kuti handidi munhu mozotukwa iyoyo imhosva, handiti mapawa asingade hadi sorry handitende kutongorera ndokusingabvumirwi handiti mapawana aiwa iyo icriminal inotori criminal iyo its criminal hautenderwi kuda kunoona zvinhu zvemunhu uchihwandira imhosva criminal case handiti mapawana but hatidi kupomerana mhosva. Wakambodai paya saka izvinoda kuwanikidza ndakuti zvakare hatina kwatiri kuenda makuhwa anoguma panzira so asi chokwadi choramba chichienda mberi. Matsananguriro aita varume 2 aya anondiratidza kuti nyangwe vakarapa vamoyo kuti ndakataura inini semutongi macho ndinenge ndakuti no nekuda kwechichi nechichi mhosva yakaparwa. Zviri kutaurwa kunzi ndo zvamakataura zvinogona kunge zvisiri izvo, asi makataudzana mashoko ekudii ekupopotedzana. Bhadharai hwai sabhuku kuna amai avo yekuti sori yamakanga muchituma varume avo kuno kundakutumai futi sori yachona takuvapa munobhadhara hwai kana kuti 100 US yekuvati sori amai. Mangwana kana muchivada vanyengei feya vasikati machena kwete zvekumirira usiku kana kunotanga mavhiringidza njere handiti mapawa dzekuti hamuzozivikanwa kuti pamaida kurova pacho ipapo adzazi maikanyimirwa kunzi makadhakwa mangwana munozoenda makuudza vanhu kuti zviri kupi. Handiti mapawa munhu ari kuda munhu handingamirire kutanga ndadhakwa ndotomukira kana kuri kumukira muchindiona ndamukira amai kucheri kwakadai inhau yekuti ndisaonekwe nevazhinji. Nyaya ndauya nayo pano ndeyerudo chairo. Munopenga here imi kuti ndati munyatsoona kupenga kwachona saka maona nenguva yandasvika pano inguva chete yekungoti vazhinji vasaona kuti ndiri kurongei amai ndiri kukudai. Handiti kwete nyaya yekunoita kuti ndatanga ndazonodhakwa hauchaziva mashoko pekugumira, hauchaziva zvekutaura, hauchaziva zvekudini idzoko kuita kwakadaro sabhu hatizvide zvinhu zvakadini zvakadaro. Handina kuti makavatuka muchiti makazodini asi hapana nerimwe zuva pekuti ndingazonokumbira ruregerero kumunhu ndisina kumutuka. Hazvife zvakaitika. Saka ndiri kukumbira kuti mundiudze kuti hwai iyi vanenge vaiwana zvarini pamusoro yedare. Tipindirai shoko rekutaurwa usakutondedza hwai inouya zvarini zvinoda here kunzi pamusoro ivedare zingati pamusoro Ndiri kuzvinzwisisa Ipindirai kutaurwa nedare. togona mama
zvichitaurwa kudai ndiri kuzvinzwisisa shuyo. Mai ava ndinogona kuvakumbira ruregerero seizvozvo ndigovapa hwai, asi nyaya yangu yeuroyi haina kupera, haina kutaurwa apa. Inzwai kai sabhuku musati unge muda kundiratidza kuti munoda kuita usingagoni neniga. Ndozvandiri zvokutoremekedza vanhu. But pane pandinoramba hamuna kuuya kuchimhangara nyaya yeuroyi muno mazvinzwa. Handitonge nyaya yeuroyi yakuri kutaura imi yamusina kuunza muda. Handina kuramba zvokunanga nauroyi kwenyu. Handiti mapanzwa. Mati mimi vana vamai ava uyu zvichida nevamwe vake ndo vakati makauraya baba vedu pano. Handiti ndizvo? Saka totonga munhu ari kunze kwedare asina kumhangarirwa mudare. Ndiri kutonga nyaya iri kuhwitineswa nevarume avo kuti makasvika pekuti ngatiendei ndikumbire ruregerero kuna amai avo. Handiti zvinoratidza kuti makanga muchizvisvora kuti zvichida ndakadhakwa pandakapfuura nezuro apa. Handiti ndakatukana naamai avo kana kuti ndakataura mashoko asiriwo. Ndopamaakufila guilt yekuti ndinofanirwa kuvakumbira ruregerero. Saka naizvozvo ndozvandiri kuti ndisingakupei mashoko ekuti makavati zvakati asi makataura navo zvisina kunaka, bhadharai hwai. Kana paine nyaya dzekuti muri kuona kuti ndo dziri kukonzeresa, handiti kana kuti makuti ndaifunga kuti nerimwe zuva zvichida ndichazodiwa naamai avo, saka handigoni kuvaendesa kudare kwamambo kuti ndanangwa uroyi mumusha mavo. Aiwa, mazoona kuti zvanga ndichida hazvida kuti udzokai kudare mumhanhare nyaya yekunangwa uroyi. Naka kunangai uroyi. Ini ndatonga nyaya yauya naamai avo kuti bhadharai hwai yemakuku wekuti aiwa amai sorry but kana uri sabhuku mumusha chirikadzi nenherera ndo vana vako vekutanga kuchengeta. Handiti mapawa. Saka mukaona makurwisana nechirikadzi mambo havadi. Handiti mapawa. Mambo havadi nokuti sabhuku ndiwe mudangwe ramambo kana pasina headman. Handiti iwewe ndiwo unotaura matambudziko emhuri avari kusangana nawo uchitaurira mambo. But vana vako iwewe sasabhuku ichirikadzi nenherera mumusha ndodzamakagarira, kwete kunovahura vasingadi kana kuvataurira maga emashoko vasingadi. Basa renyu ndere kuvachengetedza, kuona kuti paane nzara ndeupi pakusiyiwa kwaakaita nemurume ane vana vari kurarama vari voga ndiani. Handiti makwara, ndo basa renyu. Kwete rekuunzwa kudare kunzi sabhuku ati ndiri kuda kuparova. Ndiani asingadi? Nzira tashandisa haina hunhu pakuda munhu. Handiti mukada kuita vakadzi 10 sabhuku munoita vakadzi 10 as long muchigona kuvachengeta, as long muchigona kuvaremekedza sevakadzi venyu. Handiti mapawa. Saka ndiri kuti hwai inouya rini kudare ramambo todedza amai avo kuti moyo vakadzora uso hwavo pamuri nemhosva yekutaudzana mashoko asina kunaka nehwai yenyu chiuya yemutori. Zvinoitika rini izvozvo? Regai ndimbonotsvaga. Why? Handigoni kudarika 14 days. Hambonodarika ndiite zvinhu so akukutendai kureva kuti kubva nhasi kusvika musi wa17 17 inenge iri Friday. Uyai musi wa17. Asi ndichidzoka ndiri kuzomhanharawo. Nothing is wrong. Vakanditi muruva pana chakamboipa. Uyai newai musi wa17 next court. Changa imabhadhara wainama yavo tozoenda mberi. Ndo zvandiri kutaura kuti ndichibhadhara ndobva musawanze mashoko. Munhu kana uri mambo kuva kumuchauko chengetedza umambo hwako uchakutiza. Kana usina kuzvicherekedza ukarega kucherekedza umambo hwako unokutiza.
Next court. tipe imwe imwe dare. pamusoro yovedare ndapanzwawo ipapo asi aya komashoko aya avamwoyo avaitaura Ekuti chi. Amaitaura namuri kotuti. aiwa avakataura musi wacho iwo Ndozvandiri kuti avaitaura muri 2 here. Who is the avakashedzera witness pazviri? Muri kutaura here kuti mune zvimwe zvama muchitarisira kuti tinge tichichaja kana kuti tinge tichitarisa nyaya iyi. Nyaya kana dzakagara apa mukaona takutopa mutongo tetadzisefa zvese tapedza. aiwa ii nhau iye kuti mashoko avakataura kuti inini amai pamba ipapo makuzopapa ende inini ndini ndinotonga kana ngezi Muchipapa havatauri pandotaura amai. ende ndichakuroyai Izwai ndosaka muchitukwa. munonyanya kutaura tapedza Ndosaka muchitukwa. hazvisevenze mambo ari kutaura kuti ndasefa zvese ndokuvunganidza ndokuona zvakakodzera kuti ndimurove shamhu yehwai kuti Ngavapei why? chete Yekukuchenurai mashoko avakataura. saka uchinzi kuchenura Handina handina kutaura kuti vari kuripa kuti vakakuti muroi. Handina kutaura kuti zvavakataura zvisina kukufadzai. Hamene kuti zvakarwadzai kusvika paextent ipi. Ndozvandataura kuti ngavabvise why yekubvuma kuti sorry ndakakanganisa. finish Handiri papanzwa. Mangwana anosvika. Ukaona nyaya inoti munhu amhangarirwa kudare anoti ndiri kuyazobhadharawo izvi ndichimhangarawo izvi hatisati tatanga nyaya yenyu hatisati tatanga hatisati ngatifambe tichienda nayo tichaona tichisvika pamapeto. Chinonakidza nyaya yevana Vasaina here vakamboita joint venture kuminda ndeva ava vachipewa nemugodhi pane madhira Konai da kuziva kuti muri Nai anobvisa munhu pamunda wake famu ilenzi anobvisa munhu pamunda wake ndiani? Hapana anobvisa munhu pamunda wake amai. Pane gore murume wenyu. manje sabu Ndati pane gore murume wenyu. Naiwe vakutaura nemi vakabviswa mai imi nemabhawa. Kana vakabva amai kandi munovatora kuti amai mabviswa kaimimwe chidzokai manje kugare pakutsvaka pedu pamba pedu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hatingwapona. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ngatitange kuwa wai. mai pamugere ndofunga munazvo isu tikatonga pano ndopo pamugere koko munazvo tichazobata zvinobatika tichazobata zvinobatika tichazobata Okay.